Apo tichange tichikurukura nevabereki burikidza nenyaya yekubunyikidzwa kwezero dzevanasikana. Mabhuku inzvimbo inozivikanwa samari sokuti vanenge kana 30 to 20 years vasingaone mvura kubva kumapombi avo. Azvikuru sei tiri nguva ino yatikurisana nedenda reCovid-19 iro rinokurudzira kuti vanhu vange vachigeza maoko vachimaitira inonzi social distancing. Asi munzvimbo yemabhuku zvese izvi zvokuti vagari vange vachimbunyikidzana nazvo nekuti mvura yacho hakuna yekuti vange vachigeza kuburikidza kudenda iri. Zvikuru sei maita nyaya yekuti vanasikana vakumbunyikidzwa pese pavanonotsvaga mvura paya pane mamwe masangano akazvimiririra ari kuti abatsire kupa vanhu mvura. Asi kana vapa vanhu mvura vayari kuzinda nemvura angazosvika kuzombunyikidzwa kodzero dzevanasikana changa wandira kuti ungochiwana mvura. Saka change chikurukura nevabereki pamwe nekanselo yomuno munzvimbo kuti ndezvipi zvavari kuedza kuita kuti vachichengetedza kodzero dzevanasikana nguva ino yeCovid-19. Ndogara kumabvu iri ward 19 ward 19 ndofungatane about 29 to 30 years tisina mvura kana ikauya nekuzvibhauza nevakomana veClean City vari kushaina ende vane hama dzavo dzavakupa dzavanongozoti tiri kufambira ningi naningi topa mvura vakapedza votosumuka voenda imwe vachinotengesa. Saka kutengesa kwavari kutoka vanenge vachida mari voenda ivo vakanzi mvura ivanofanira kupa vanhu mvura mahari but ivo vakutsvaga mari instead yokuti vatibatsire. Isu tine vana tine manapukeni tiri kutambudzika pamvura even vana chavakupedzera vakuenda kusango mburekuflasha matoleti edu tetisina. Saka isusu tatambudzika rubatsiro rwevakomana veClean City rongosvipa nokuti vatipa havasi kutipa rwakakodzera. Vana vedu vari kumukira kana vakamukira usiku vari kushungurudzwa nevakomana munzira vachinotsvaga mvura. Vanakomana vari kumukira vari kutorara ikoko varara ikoko vaona mvura iyoyo mabhaketsi vanobva vatoti kuvasikana vavo kuvasikana iwe kana uchindina unowana chimvura toti ndamuburisa kuti iwe uchienda kuma6 unombina mvura. Mwanasikana anokwanisa kuwana mvura hauzoziva kuti aiwana nemutoo upi nokuti vakomana vanenge vatobata maraini. Dai zvatawaniswawo mvura kana izvozvi zvibhauza izvozvo zviri kuuya izvozvo chinogona kuzoya kuzomira kana ndada dhiraivha itawirirana nadhiraivha iyeye anogona kuya kuzomira papamba pangu ipapapa nekuti ndo pandinenge tichiwirirana naye dhiraivha iyeye toistopiwa mvura asi vazhinji vanodi vari kuishaya mvura iyoyo. Kana usinawo mwanasikana hauwane mvura asi kana uine mwanasikana ari kuchanza kuti aita se adanana nawo mvura inovhaita se kazhinji kacho vakuzotodanana kana nevakadzi vakurishava nedzimba dzavo kuti ndikupe mvura. Kana vana vechikoro chavo vari kuti step back nenyaya yekuti inonga kunzi ndikasike ndawana mvura ndidanane nauyu ndichere mvura ndiende kumba ndikadana nauyu mangwana ndiri kupiwa futi everyday haatenda kupota taamastaff takungowana mvura. Patakatanga kuzvinyasvizawo ndo situation yamumusha incident yamai nemwana vaya vakarwa munhu akazosvikafa munhu achida aida kutovarepa achida kuvabira ndopatakatanga kunzwa kuti ndo zvazviri kuitika mumusha. Dambudziko iroro harisi kuvanasikana chete riri kusanganisira nemadzimai nekushaya kwataita mvura muno mumabvuku tafara for long time. Kana tingati mistake takukwanisa 30 years especially this ward 46 isina mvura. Saka gore rino zvakatozonyanya kuomesesa madzimai chaivo vakutobudawo nekuti mawere wishes vari kutipa mvura vacho vashoma. Saka munhu anongodzimara kutoona fanike ndiyo option yekuti awane akasiri kuwana mvura nekukasira kuita basa raanenge achida kuita kumba kwake. Saka maincident iwaya tiri kuaziva ari kuitika. Main supply anga ari munomu ibulk water neClean City. Clean City ndakava approach ndichitaura nezvavo pandaenda kunovatendawo nebasa ravari kuita muno. They were not happy nesituation yakadaro
vakatiwo vachabatsirawo kuona kuti vanhu vanouya nemvura vange vari vanhu vabva zera vanenge vachiuya kuzopa mvura, nekuti pakauya munhu ati kureiwo chanzi chekuti paitwe mabasa akadiriwo achinenge chiri very slim. Saka ndio imwe solution yandatsvaga sofa neclean city vakuotawo yakatasa izvozvo. Aiwa, manzwa pfungwa dzakasiyana-siyana dzangachitaurwa nevabereki pamwe nevagari vemujumbe yemabvuku burikidza nekumbunyikidzwa kuitwa kodzero dzevanasikana nguva yavanenge vanotera mvura. Ndangwa zvakare kansela utaona acho vachiedza kutaura kuti ivo sakansela vari kuedza vachigadzirisa nyaya iyoyo kuita kuti vanasikana vange vakachengetedzwa zvikuru sei munguva ino yeCovid-19. Zita rangu ndinonzi Joseph Andras. Community Radio Harare, 9 Nyuro ye Harare.